Maswera semuri yeZimbabwe tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret chamaconfessions. It's time tinoita iye Glory and welcome back to this episode. Tine nyaya inodzimba mwoyo yamukoma vakauraya varungu vaviri. Tisati tapinda munyaya ino, ndakangida kungoti kumhuri yeZimbabwe Mwari akuitirai zvakanaka nerudo rwamunaro. Tina mama vaitsvaka ma-ARV, mameseji andiri kuwana vedu weka. Mwari akuitirai zvakanaka. Vakawana mapiritsi, pane munhu akavapa kuPretoria, vamwe vari kuGemisting, vamwe vari kuCape Town, vamwe vari vedu vemunhu wese ari kungoti vedu vemapiritsi tinawo. Handisati ndamboona rudo rwakadai. Mwari akuitirei zvakanaka. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Makadini tete ndakatadzira pasi nedenga, ndakaita mhosva yandisingagoni kuzviregerera. It's been more than 18 years zvakaitika, asi nanhasi zvinondidya mwoyo. Ndinoshuvira kuti ingadai ndaigona kutena back the hands of time, ingadai ndakatoita saizvozvo, nekuti vanhu ivavo hapana chavakafira. Vakafira udyire, vakafira kukara kwangu. Ndakaita runya rwenyoka inoruma chaisingadye. Ini neshamwari dzangu takanga taomerwa neupenyu tikati regai tiende kunoita zvechikorokoza pane rimwe purazi musango kukwekwe. Goridhe raiwanikwa chaizvo. Pane mabhaya mazhinji aiuya kuzotenga goridhe, and pavaiuya kuzotenga vanenge vaine mazakwatira emari vatete. Saka chinoitika ndechekuti gweja life haina kumira mushe. Dzimwe nguva unotowana matombo, but pakati pedu painge paine magroup kana ningati mamafia o magangs. Dzimwe nguva munotochera goridhe mowana matombo, then panogona kuya gang rokutorerai matombo. Dzimwe nguva unogona kuwana tumagrams tushoma shoma. Dzimwe nguva mukati imomo mune zvakawanda zvinogona kuitika sema-accident. Dombo rinogona kudonera vanhu votofa mukati imomo. Dzimwe nguva munogona kungopinda mukati mumine, then pongosimuka gasi rinokusuffocatai mese, munofira mukati imomo. Vatete nevedare, hakuna mutunhu usina mago. Kwose kune maproblems ako. Ende kuti uzonyatsoti wabata goridhe rakati panenge pashandwa. Dzimwe nguva munopinda mugoita mazuva akawandisa mukati muya. Apa munotonhora, kune rima, taisenga chikafu chedu tonogara tichishanda. Apa this is an old damned mine yakasiiwa nevarungu. Saka nzira mukati imomo dzirimo, asi nekuti vakachera vakatora goridhe rakawanda, taifanira kuchera tichidhipisa vatete. This is the background of the story so that you understand how gweja life is. Right. Saka chiregai ndibve nemi kwakatangira nyaya kusvika pakuzouraya murungu nemwana wake. Zvinova izvo zvinhu zvinondirwadza plus kuzopinda mujere kwangu. Ina mai vangu vakashaya mugore ra2002. Baba vangu vainge vaita accident vari mulori, ikadambura musoro, ikavatswanya tswanya. Kushaya kwababa namai hakuna kumbosiyana, ende panguva iyi ndainge ndatova mukomana ari kuzvi16 ikoko. Baba vangu vakauya vari chituna, zvikadzi veruzhinji vaisafanira kuita body viewing, asi ini naamainini naanabamunini nemhuri yababa tisu taifanira kuona baba kekupedzisira. Vatete baba vangu vainge vasingatarisiki. Ndakagona kuziva kuti ndivo nechirebvu chete, asi musoro uyu wainge wakaita zviya zvekusonewa, or let me say they tried to reconstruct, asi mainhuwa ropa. Saka ndakatarisa zvairatidza kuti baba vangu vakarwadzwa zvisingaiti, and I felt the pain. Tainge tine mombe zhinji mumusha wedu, wainge wakavakwa zvakanakisa. After burial takadzingwa pamusha kwakuenda kwana amainini. Dari remusha umu rakaona zvakakodzera kuti mbuya nasekuru nemadzitete nemadzibamunini aite take over musha nemabusiness ababa vangu. Kwana mbuya vedu hatina kuzomboita makore mangani amai vachibva vatanga kurwara nechakapedza mbudzi, and I think baba vaive vakavasira. Amai vangu vakapera tete ndakatarira, and I failed to do anything to help her. Vakazoshaya havo, and ndipo pakatanga kuoma upenyu hwedu. Kumba kuna mbuya, kumba kwana mai taingodiwa pakushanda mumunda chete, ende vana vamai vangu vakatambura vatete. Mudiki aivari grade 1, anonditevera grade 5 vari vasikana. Taimutswa rungwanani tichidiridza garden tozoenda kuchikoro. Ini ndindaibikira vana vamai vangu nekuona kuti vaguta iro sadza nemufushwa wehowa. Iwo murivo wataidiridza, hapana kana umwe musi wataibvumidzwa kutana. One day ndakawana vana vamai vangu vakavharirwa mubedroom vachiita kurohwa. Hanzi havana kusuka ndiro, vanga vachitamba. Tete vana vakarohwa kutadza kana kufamba. Iye wegrade 1 aizoita responsible wekuona kuti ndiro dzasukwa here. Ndakachema, sekuru vakati neni nechitrombo vatete, ko ndaiva ndavatadzirei. Twese tainge
takaonda kuperezeka. Kwa hiyo sei vainge votibata zvakadai, saka vaingotida amai vedu vari vapenyu. Ndakaenda kuchikoro mangwana ndikaruka zano neshamwari yangu. Ini ndaizonotsvaka basa, ndotora vana vamai vangu. Ndakaswera ndakasurukirwa kusvika mudzidzisi aona kuti ndainge ndisiri kunzwa mushe. Vakandidana ndikavaudza zvese zvainga zvaitika. Vainge vasina kana mwana umwe chete, saka vakaita chidzidzo chekuti vaizonokumbira vana kuna mbuya vangu vobva vavachengeta. A week later, ndakabva ndanyengerana neumwe mukomana akati aiziva kwaitsvaka goridhe. Ndiko kuenda kwandakaita kukwekwe ndichitiza kuSlovenia. Shungu dzangu dzaive dzekuti nditange kushanda, ndiite mari, ndigotora vana vamai vangu. Vatete ndakasiya vana kumba, asi moyo wangu waingofunga kuti vari sei. In a short space of time, upenyu hwainge hwashanduka from vanhu vaive nepave pekugara to street kids. Kungofa kwavabereki takabva tatoita nherera dziya dzinofamba nehembe dzine zvigambo. I became a bitter person. Ndaive nehasha dzisingaiti, ndaigara ndichirwa nevanhu. Chinhu chidoko nyaya yacho yaibva yaita hombe. Vatete, back to my story. Tasvika kumakomba semanyubi, takajoina vakomana tikatanga kudzidza zvese zvaitika ikoko. Process yacho kuchera matombo, type dombo racho, kuzoagaya, kuiswa mumoto etc kusvika final product yabuda iri purified gold. Mwedzi yakapindana ende paiuya mabhaya kuzotenga goridhe. Isuwo taipinda mumine umu tichishanda. After a month ndakabva ndawana 500 grams. Ndikatofara paya. Kwava kutengerwa neumwe bhaya murungu ndichamuti Jimmy. Ainge achifamba nababa vake. Ndakafara fani. Kwava kutorongedza kabhegi ndikananga kumusha kunoona vana vamai vangu. Vatete 2 months only ndakaona kuchinzi my little sister ainge atorwa neRwizi. How nai Mwari. Vana vakanzi vanodiridza kugarden iko kwanaya Rwizi rwakazara. Makazvionepi zvakadaro? Mumusha umu taisadiwa zvachose. What kind of negligence was this? Ndakagwada mapasi ndikaridza mhere. I failed my little sisters. All I wanted was the best for them. Ndakazodarika nekuna memu vaya ndikakumbirisa kuti one ainge asara vamutore. Vakabvuma havo, ndiko kwandakamusiya. Vatete kubva apa, I was filled with anger. I hated my sekuru endambuya. Inambuya vangu, anamainini vangu, vainge vasina hanya nesu. Asiko kuda kudya mari yandainge ndauya nayo. Bitterness yangu yakawedzera. Ende ndaiva mudiki zvekuti I failed to see the kind of person that I was becoming. Grief and loss overtook my life, vatete. Ndakava munhu asina hanya. Ende pose paitika dhudhu ndenge ndiripo. I found happiness and relief in fighting with others. I turned into a rock. Moyo wangu ukaomarara. I remember pakashaika mai guru wangu. Soko rakasvika kwandiri. Ndakapurudza ndikati zvaiwana ngwarati. Vana vavo vambokaura nekuona nhamo sesu. Slowly but surely, character yangu yakatanga kuchinja. Kurasikirwa nefamily nekumba kwedu, kurambiwa nehama. Hama dzikatora musha, kutorwa kwesister yangu neRwizi. I had nothing to lose. Upenyu hwaiva rough to me. So I became a tough guy. Now, handei pakuzouraya murungu. Tainge tichishanda zvinorema, asi dzimwe nguva cause of my challenges andaisangana nawo. Mari yaisabatika, iwo magrams ewo mashoma. Saka we became tired, but taida mari. Iko kusafunga zvakunoita, takaronga zano. Ini ndainge ndine nhamba dzaJimmy uya murungu bhaya nababa vake. Saka takamuti huya, let's meet about 10 kilometers before tasvika pamine. Tine gold about 3 kgs. Saka tanga tisingadi kuti vamwe vaziva. Akati cool, kwava kuti padate. Musi wakasvika, apa isu tainge tisina gold rinosvika ikoko. Asi taiziva kuti Jimmy aizouya nemari yakawanda. Jimmy aifarira nzungu mutete, saka takabva taisa poison munzungu umu. Baba vake vainge vakura. We met paya, vakatosvika takavamirira ini neimwe blasi handisingazodemi zita. We greeted. Kwakutova pa nzungu dziya. Imagine, vatete. The poison was deadly and fast. I won't say it, but baba vake vakawira pasi. Jimmy akazviona kuti hapachina kumira mushe. Kwakumhanya kunotora apple kuti adye pamwe angarutsa. Vatete ndini ndakanyatsoisa Jimmy banga pamoyo. Fast takatora mari yaive mota kwakutiza. Varungu vaya vakasara
vakafa vatete. Up to this day I regret this. Ko ndakaitei nhai veduwe, munhu waMwari ainge anditadzirei, baba nemwana kufa pamusaka pegrid. Takatiza asi handiti munoziva kuti muZimbabwe hazvitore 3 days kuti munhu abatwe. MaCID akapinda basa. In 2 days tainge tabatwa dzachena. I was only 17. Mondi at 17. Ndakaendeswa kujuvenile. Ndichikwanisa 18 ndikaendeswa kujeri chaiko. Ndakapuwa 18 years mutirongo. Mutongo wangu wakatonzi warerutswa pamusaka pekuti ndaiva mudiki uye first time offender. Mujere tete mune zvese, asi ndakasangana naJesu. Jesu vakandichinja into a better person. Ndisati ndasvika ikoko, ndakatanga kudzidza O level kwakupasa, ndikaita A level ndikapasa, ndikatanga kudzidza hangu, kudzidza psychology nemabehaviors evanhu vatete. Up to this day, I regret kuuraya Jimmy. Ndakamutorera upenyu hwake. If only I could reverse the hands of time. What a sad story. So mukoma pavakatumira nyaya yavo, vakatumira vachitaura kuti this is how he killed Murungu. Mukoma pavakanditumira nyaya yavo, vakataura kuti vakauraya Murungu saizvi. Ndikati aiwa, makasika kusvika. Handei atidzokerei kumasure kuti tinyatsona kuti imakakura sei, chii chakaitika, and what. Ndiko kutipa nyaya yacho yose nezvezere. Ndoziva kuti kubva pakufa apa kuenda kujera vana kutiudza muto kuti zvakafamba sei, trial nechii, asi iyo nyaya ingori pakuti ndinoremerwa. I will not be able to forgive myself because upenyu hwakatoenda, chero kaita 18 years, chero kaita 20 years, chero kaita 100 years, asi munhu akatodii, munhu akatofa, which is very painful on his side. Vabereki vakateerera panapa, I hope we are not just listening for entertaining purposes. We are learning something. Kuti vana vedu, we need to protect vana vedu from hama dzedu idzo dzinotida, your dear brother, your dear sister. Kazhinji kacho vanhu vari selfish. Everyone thinks kuti how can I benefit from you? Vachikangamwa vana vako. Munoziva here kuti even muBhaibheri David akanga ari shamwari Absalom. Handimozviziva. David was just a friend of Absalom. Asakataura kuti I'm going to take care of vana vako. Ende zveshuwa pakashaika Absalom, chii chakaitika? David akazobvunza kuti hakuna here umwe muimba yaSaul watingabatswa. Ndokuzooneka kuti aiwa, kune mwana uya chirema, mwana wani. Mwana akaberekiwa vakatiza, pavaimanya paya, ndobva mwana akuvara. Aiwe mwana wani, mwana waAbsalom. Kana ndiri wrong zvevadzidzi veBhaibheri, ndicorrectei. So what I'm saying is, we need to take good care of the nherera dziri around us. We also need to do something about our children and protect them. Because unoona kuti kana vabereki vakangofa, hapachina kumira zvakanaka. Our prayer is, God, may you help us. God, tipeiwo upenyu kuti tigone kuona vana vedu. Makasimba here tete, please listen, do not judge. Ndine nyaya yandava nemakore ndakachengeta, but nyaya iyi iri kundipedza, iri kundimunya mbichana. Ndiri kufa mukati slowly and painfully. Tete ndakaita makuna mukati memusha mevanhu tete, ndikabara mwana naTezvara chaiwo. Baba vaimurume vangu tete ndiwo baba vechimwana changu chikomana chekupedzisira. Tange tatsidza kuti hapana anozombofa aziva secret iyi. Ende pashuwa baba vakasvika pakufa pasina azvitaura. Ini ndini ndasarirwa nesecret iyi. Asi all of a sudden ndava kuunzwa kusagadzikana, kunzwa kuti reurura upone mwana waIsrael. Ikava nziyo inoimbwa pamasowe. Tete chimwe chiri kuda kuti ndireurure inhau yekuti ndava chisikwa chitsva. Ndakapira upenyu hwangu kuna Kristu, so ndava kuda kutanga upenyu hutsva on a clean plate. Ndakaroorwa naBrighton zvakanaka, tikatanga kalife kedu kari comfortable. Ndakaendwa neni kumusha kwemurume tete, ndikanopembererwa zviri official ndiri mwenga. Tete ndakagara zvangu a month ndichijairana nevabereki vangu vanyowani. Hapana chainge chakashata zvacho, ndaitorwa selast born yepamusha. Tete mumarriage mangu ndakazvara vana vasikana 5. Kusvika vasvika 5 kwaiva kuzama kutsvaka mukomana, asi zvakakona n'anga murapwa achida. Brighton akatanga kuita 1 gumbo mumba, rimwe panze. Akatanga achivanza kudzimira atuta zvake zvose ava kugara negirlfriend.
Pasina nguva ngani takanzwa kuti Marwei kwaita mwana mukomana anonzi Tafara. Kuti tichaziva kuti aiva mwana waBrighton kana kuti wekunenedzera hapana achaziva, asi Brighton waiva over the moon. Tete ndakatanga kuonekwa like a second class citizen. Ko ndainge ndichangova munhu here? Handi kwainge kwava namai China navanyowani vakabara mukomana futi. Ndakafona kumusha watete kuvabereki vaBrighton ndichichema mabasa makuru andainge ndaitirwa. Tete mai vakati vachatevera vaida kumbopedzisa seu yavo. Baba vakauya vakawana zvechokwadi mukomana akatuta zvinhu asipo, aipota achiuya zvake pano nepapo. Zvairwadza, handidi kunyepa. Baba vakati vachiuya ndakatadza kuzvikontrola. Ndakahwihwidza kunge ndafirwa. Chero zvikanzi move on, unoita move on uchiendepi nevana vashanu. Ndakachema zvekuchema zviya, baba vakati vakandisazvishungurudza, ndaive ndava kushungurudza vana nokugara misodzi iri pamatama. Loneliness yekusiyiwa naBrighton ndainyatsoinzwa manheru. Ameno zvinoita heartbreak, so manheru unonzwa like chimwe chipisi chemwoyo chadambuka chikanogara pauro apa. Chimwe chainda kurib cage uku. Maybe inyaya yekuti mwoyo unenge warelaxa, so heartbreak inokubata ipapo uyenikisi. Ndakati rega ndinoona TV, ndakasvika pane movie inochemedza inonzi Tears of the Sun. Zvoti pain yeheartbreak plus pain yekurwadzwa nemovie, ndaidza kunge mweya wangu wava kudoinda chaiko. Baba vakamuka vachiti vanomwa mvura kukitchen. Ndokuona hai misodzi yoga yoga. Baba vakagara pasi vachindinyaradza pamwe nekundisimbisa pamatambudziko andaisangana nawo. One thing led to another, tete. Before we knew it, taita jigi paya. Kudawo nenyaya yestress, atete. Handina kukurumidza ndazviona kuti ndazvisenga, atete. Ndakazozviona after 2 months baba wadodzokera kumusha. Amai vakazouya vakazviona kuti ndaive ndatsika mwedzi, vakatonditi kuda mwana wawakatakura ndiye achaita kuti mudzokedzane. Ini ndakaita macalculations angu, ndikaona kuti chero Brighton aipota achiuya nombuya isava yake yaiva yababa. Ndakaiteiko naye? Zvikazikanwa ndaizonyarira pai. Mazuva akapinda natete, mwana akazvarwa, akabuda ari baba pavagere. Tete baba vakangomuti vakaziva kuti uyu aiva mwana wavo kwete muzukuru. Ndakapedzisira ndataura chokwadi kwavari, asi tikaita pact yekuti hapana aifanira kuzviziva. Nenyaya yekuti taunga aiva akafanira sekuru, hapana akambofunga kuti mwana hasi waBrighton. Vaingoti mumakoti akazvara tezvara. Nodzira dzacho dzaive dzakangooma hadzo. Vatete naBrighton taingoita ma-on and off iwawo, asi ndakaguma ndaaccepta kuti ini handichadiwi. Asi ndaiva nekuzvishora kuti zvandakaona Brighton wainda kumashura ndakaita musha mevanhu natezvara ndeapi zvakare. Tete ndakaita umbwa hwekubvisira baba wemwana bhuruku. Ndakaita umbwa vatete yekuonekwa ndisina kusimira nababa zvose nemwanakomana wavo. Tete baba vakazofa hawo, zvinzi mwoyo wavo wainge usingachapombi zvakanaka. Ndakati at least umwe aiziva secret anga asisiko kwasara ini. Ndakamboti garei vatete, mwana wangu mukomana wandakabara natezvara akangotanga kugwara. Ndikakuudzai kuti handina test yandisina kumuitisa kuchipatara, asi hapana chirwere chavari kumbobata, vanenge vachingoti ari right. Asi wakatarisa mwana unotoona kuti mwana ari kurwara. Ndakazofamba kuchibhoy kwandakaudzwa kuti mwana apore ndofanira kureurura chii chandainge ndaita. Ndakaiswa pakona veduwe. Ndoenda kuna Brighton ndoti mwana uyu hasi wako. Achabvunza kuti ndewani. Zvinotaurika here secret yangu natezvara. Kwatiri kufamba zviri kunzi baba ndivo vari kuti mwana anofanira kuti asikanwe kuti ndewavo. Zviri kundigumbura kuti vava kuti secret yedu izikanwe, ivo vafa. Vari kuda kusiyira mutoro wekutaura zvisingataurike ndiani. Asizve ndiri amai atete, ndakaita turn over a new leaf, ndava kunamata. Umwe mwoyo woti taura zvipere, zvagara marriage yacho yakatofa. Brighton wacho akatanga achauya kudzamara zvatova fototo. Ndiri benzi tuka ive dare, ndinogamuchira, asi ndiyo secret yangu natezvara. Tine mwana tose. Right? Ndo zviri mudzimba madzimai. Ndosamushamisa kuti sei mvura isinganayi. Manje gore rino iri kudonaya. Zvodoshamisa kuti sei mvura iri kunaya zvakadai ichiita mafloods asati amboona mupenyu wedu. Pamusaka pezvivi, people are so sinful. Alright. Regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tisati tapinda munyaya yedu inotevera, ndina Sisi
ndinasisi vari kutsvaka an online teacher. Ndoziva kuti pane vamwe venyu pano vanogona kuva vachigona kudzidzisa munhu mukuru. This is adult education. So basically muri kutanga kuvadzidzisa kubva kunyora kuti baba, mama, muchienda, but kuchirungu kwete kuchishona. So basically muri kutanga kwekutanga chaiko. So kana kuri kuti pane munhu anogona kuvadzidzisa ane mwoyo murefu, because vati Ivo is slow learner, but she really wants to learn how to read and write. Saka ndanchikumbira kana pana munhu, anyone who can teach English online to a beginner, please inbox me. Then I'll give you a number moita ma online lessons. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Zichandoitwa Fadzi, ndiri mukadzi ane mwana 1. Nyaya yangu yakamira so. Ini ndakakura ndichigara muHarare kuushe hwekunze. Ndaigara namai nevatevedzani vangu vaviri. Zvavakaita ndezvekudai tiri muna 2024 muna January. Amai vangu vaive neshop, saka rimwe zuva mai vakabuda, ini ndakatoswera kushop musi wacho iwowo. So ndaive nemukomana wangu ainzi Crispin. Chris aigarawo mushe wekunze imomo. So amai vakabuda vakanoka kudzoka. Zvinhu kusvika zvapera mushop. Kwatova manheru kwakubva ndati regai ndinohodha. Ndakatora nemukomana wangu kuti andiperekedze. Kwakubva ndasiya vana mushopo. Zvisinei ndichangobuda mai vakasara ndokusvika. Vakabvunza kuti ko sisi venyu vaindepi? Pavakanzwa kuti ndainge ndanohodha ndine mukomana, mai vakatevera vakaita kuvira nehasha. Apa tanga tisati tasvika kwataienda kunohodha kwacho. Munongoziva sevanhu vanodanana munofamba muchitsvetsvana murodhi. Zvisinei amai vakanosvika vakandipa mucheka wembama kwakuti ndipe mari yangu. Handidi kuona kumba kwangu. Apa mukomana haana kumbobvira atiza. Akabva atanga kutondifura kuti hande kumba kwedu. Handidi kuti urowe. Mwoyo wangu unorwadza. Ndakambotanga ndichiramba asi ndakazongoona pasina chekuita nekuti amai vainge vandisiya kuma9. Asi ndakasvika na12 mukomana achingondinyengetedza ndikasvika pakubvuma. Tete akanditora kwakuenda neni kumba kwana bamunini vemukomana. Takasvikako usiku ihwohwo vakatonditambira zvakanaka. Takagara dzinenge 2 days tiri kwabamunini vemukomana. Ndopaakati ngatiendei kwasisi vangu. Takasimuka kwakuenda kuya. So takasvika kwasisi vemukomana kwakugashirwa zvakanaka. Madays aya sisi vemukomana ivo vatete vangu vaive nenhumbu vachigara nemurume wavo kuSouthly Park. Takagara patete apa zvewiki. Kwakubva vatipa mari yekuenda kumusha. Takamukira mangwana acho takananga kugokwe kumusha kwemukomana. Asi ivo vaibva kumberi kwegokwe kuna Sengwa Bridge ndokwavaibva. Takasvika zuva rakanga rakutovira. Ndakasvikotambirwa namai vemukomana. Vakaradza kundifarira, vakandisimudza, vakafara zvisingaiti. Amwene wangu munhu anga akasununguka zvisingaiti. Pamba apa paive nemukoma wemurume ainzi ndiye firstborn. Njere dzavo dzainge dzisina kuita mushe, vachiteverwa naLloyd ndo yainzi secondborn. Ndakagara pamba apa kwe3 weeks. Mama amai vekundibereka vakabva vatanga kuti mwana wangu ngaadzoke achiri muduku. Amwene vangu vakati hazviiti nekuti hatisi kuziva kuti mwanasikana wenyu akamira sei. Vaizama kureva kuti havazivi kuti ndaive nenhumbu here kana kuti. Zvisinei, amwene vangu vakanditi sezvo mai vako vatidzoka hatina chekuita. Mangwana momukira kuclinic unotariswa kuti hauna mimba here. Ndakaenda kuclinic kuya havana kunditarisa, vakati mozodzoka kana mwedzi wapera. Zvisinei ndakadzokera kumba. Mangwana acho ndakakwira basi ndokudzokera kuHarare. Kaonekana nemudiwa wangu navamwene vangu zvakanaka. Ndasvika mberi ana mama vakafara vachindiona. Amwene vangu vaipota vachifona vachindibvunza patidarikei 2 weeks. Ndakazvitesta kwakuona ndine mimba. Ndakafonera mukomana ndikamuudza kuti ndakazvitakura. Akagamuchira. Amai vakanditsvakira basa kumhiri vasingazivi kuti ndainge ndazvitakura. Ndakauya kuno ndakazvitakura tete. Pandakauya ndaive ndisina foni kana nhamba dzemudiwa wangu. Ndanga ndisina, ndakazotenga foni nhumbu yaane 7 months kwakuzama kutsvaka mudiwa wangu paFacebook asi ndakamushaya. Ndakazosvika pakubara tete mwana mukomana ndiri kuCape Town. Kana pane anovaziva ngandibate panhamba idzi 069 892 8428. Mukomana ndisati ndauya kuno aiti ari kuShurugwi. Ndokumbirawo kana pane anomuziva Crispin Masukume. Zita ndoitwa Machuma. Alright, so pandatanga kuverenga nyaya kubva kumusoro ndanchichinja master boss ndanga ndichifunga kuti inofanira kuita anonymous, but ndatozoona kuti aiwa
vari kutsvaka mukomana wavo anonzi Crispin Masukume. Then sisi vake vanonzi Florence Masukume. Then kune anonzi Lawrence Masukume. Kana muchivaziva vanhu ava ndevegokwe kuSengwa Bridge uko. Musikana ari kuti machuma ari kuti ndava nemwana vuno. Zvino ndakatumigwa namama uno, zvino mwana wavako. Zvino vari kuda kuti muvabate. Handiti, alright, please mungopasawo message. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tisati tapinda munyaya inotevera. Hi Auntie GS, I've been listening to your stories on YouTube and I love them. I've been looking for a job but I haven't had much luck and thought maybe you could help me out. I'm a 21-year-old boy from Thohoyandou in Limpopo province. Previously worked at a guest lodge. If you could mention me in your stories, maybe someone can point me to an opportunity. I would really appreciate that. Kana pane anogona kundibatsira kuti discuss potential opportunities, please feel free to pass on my contacts. Number iyo 065 314 3645. Vari kuti vaimboshanda pagame. Saka kana pane anogona kuvawandirawo mabasa yakaita sezvekuhospitality, anyway, please let him know. Right. We are going to read this story. This story is written in isiNdebele. So let's be open-minded and take this time to listen and to learn. Anditi nakho-ke. I've been following your channel for a while now. I enjoy your videos and they truly teach. I love how you always include God in every advice you give. I want to share my story with you. You shall call me Ntandokazi. I'm a young lady who grew up trusting God in everything I do. I never lost faith, whether it's hard or it's not. I put my faith in Jesus. Ngizachiya okunye angifuni ukuthi babekwazi ukuthi yimi ngoba umzali wami uyayilandela ichannel yakho. Ubaba wami washona ngisesemncane. Ngakhulela komama. You could see the ones that would help my parent and who wouldn't. Fast forward. Ngangiyingane eyayithandwa ngumkhulu kakhulu. When I began my tertiary education, umkhulu wangitshela ukuthi ngiyohlala kweyakhe indlu. That didn't sit well labanye abantu. Kodwa ke ngahlala. Komunye umnyaka something happened in my personal life. I would confide in the same person whom even my friends and cousins would tell me ukuthi umuntu lo akakuthandi. Uzakutholela nje into eyodwa ukuthi akuxoshise emzini kamkhulu. La kanye I was told to move out. This message ayibuyanga directly from bona. Kodwa umzali nguye owangitshelayo ukuthi kumele ngidinge indawo yokuhlala. Bese ngithole umsebenzi. Thank God I moved out. Havana kana kuya kuzona phandi nogara. Maybe I moved out usiku. Kodwa ke until I moved out akazange abuye. I went to stay elokishini. Mind you, I grew up staying in suburbs. Lomkhulu kuselokishini kodwa that didn't bother me ngoba I got to see a different view of life. Ku-location kuya my landlord, I can't say she was smart, but shimwe zvacho andisivi. She told me that she wanted her doors cleaned once every week. Her windowsills cleaned once every week. She would lock the door and wake up each time I came home late to open the door. So I traveled for 2 weeks to Kenya. When I came back, I was very sick. My ear was very painful to an extent that I couldn't even bend down. That bathing was a whole mission for me. Tete ndiri munhu asingakhumbire rubatsiro ngoba I learned that growing up. She woke me around 8 a.m. She showed me the door to my bathroom, the windowsill. Every time she would say, a whole professional woman with doors like this. Mind you, I had told her that I'm not feeling well. It was evident, but I guess she ignored that. Tete I cleaned not because I wanted to, but because I had to. Usiku iwowo handina kurara, nzeve ichirwadza. Early morning she came and knocked on my door asking if I'm okay. I explained that since I had to clean, I couldn't sleep. Ndakatukwa sterek. She spent close to a month vasingatauri neni. I honestly didn't mind. I would greet her and she would keep quiet. Umzali wami then told me to find another place. Mushure mekunge vauya kuzondiona. She completely ignored my mother after she had forgotten to close the door. When umzali told her ukuthi she's leaving, she ignored her. Fast forward, her husband wanted to finish building the house and I was given notice for 3 months. I told umzali and umzali was happy ukuthi finally I would leave.
I have a very good relationship with my boss. She came to see me one day and she was bluntly honest. Vakati, Ntandokazi, dinga enye indlu ngoba lo mama seems to be a problem. She saw me locking all doors. Mind you, the windows are always closed, like they are sealed. Nekuti vakati vakambobirwa. Saka mumba imomo, you would need a fan. Mzali and I came up with a story kuti sekuru vari overseas vapedza kuvaka imba yavo. Saka ndini ndakwenda kunogara ikoko. I told her nicely and she actually agreed vakati since it's not my fault, she should give me my money. For mind you, waiti ukanonoka kudzoka, you'd find the door locked. She would have to wake up and open for you. Saka she told me to be available during the viewing and I explained kuti with the nature of my job, I couldn't available. Vakatora curtain remba mango and watched it. Vakati people who come for viewing would see via the window. Tete, it was on a Sunday and I was late kusvika kumba. Ndasvika munhu akatsama. Mind you, I'd communicated prior kuti I was going to be late and she didn't mind. Mumba mangu that people, or she didn't mind that mumba mangu people were viewing via the window. When I got home, she started shouting at me kuti why was I late? Tikati asiwana I explained, tete ndakarwadzwa. Vakatanga kuti iwo she had made viewing plans as from Saturday, but I wasn't there. I then explained kuti one makati Sunday nekuti Saturday handiwanikwi. She told me there and there kuti bapa mapango. Oh, because I told her kuti your list says 3 months notice. And I gave notice before, and even if I don't choose to stay for 3 months and get a place, I can still live. She threatened me vakaverenga mari 4 solid $10 and 1 solid $5. She told me kuti she would give me the money deposit. Ndakubuda. I left and went kumba kwa boss wangu and explained myself. She called her landlord to assist me to pack my stuff. I went back kumba kwa maivaya. She locked all doors and took all the keys I had in her mind. Ndirimbafa, I will steal her stuff. Ndakangoseka. I packed all my stuff and she kept asking when my boss is coming and I will respond kuti they are on their way. We packed stuff vakatarisa vachiti don't scratch my towels. Hey, don't do ABC. Tapedza kurongedza ndikati kumari yangu deposit vakati vandipa. Ndakaseka tete. She then started raising her voice kuti vanhu vanzwe. Anzi, I knew this girl is a thief. I gave her the money, now she's lying kuti I didn't give her. I asked my boss if I'd come with money to her house vakati kwete. The landlord then asked to go and check. We went to a bedroom vachipopota hanzi ndine mari dzangu kumsoroko. I had mentioned kuti she had hid it in a wallet. Upon seeing the money vakanyara. I now stay at a very peaceful place with a landlord who stays in my main house. One who doesn't look at my doors or even the toilet and say clean even when it's cleaned. My landlord is very free. He gave me keys to the gate vakati whether we arrive at 2 a.m. or the next day. Have your own keys, you won't bother anywhere. Tete, I'm at peace. My umzali visited and loved the place. Chero kuna matecha yako I pray peacefully. I haven't been sick sekurora kwa ndakaita location kuya. This new house, before I moved in, I prayed from corner to the next. I urge people to pray for their places. One should pray and also hear God every time. Yeah, my landlord. This woman was just dramatic because I assume kuti if someone comes to you and they say they want a place to stay, this is an adult. This is someone who's working. And kubasa kune terms and conditions akasiyana-siyana vanonga kudzoka kubasa. Ndogona kuendesha mari dzangu, ndogona kudi. You cannot lock the door. Posipoenda, mainde madzoka. Ndianu, mamuruzani. Valendlord vanonetsa. Muri Zimbabwe, ndinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Ndinoziva kuti both you and me, we are learning something. Let's continue spreading the positivity that we have. Let's continue to share. Let's like and share. And kana usina kusubscribe, take your time. Okay, I'm going to give you this time to click that red button. Kana kuri kuti madzidza or something and you'd want to continue learning, ndokukurudzirai kuti please may you consider pressing that red button chete kuti vatete mangwana vagwana simba rekudzoka zvakare tichikuverengerai nyaya dzenyu. Musarega zvakare kuramba muchitumira mameseji panhamba iyi. Got milk iri kusvika nhasi, bhazi kwai rakazofa rikazodisa kavaenda kunogashira kupasi park station. Chandingangoti ndechekuti let's start putting orders from Sunday. Handiti tine chigaba chedu chiduku chiya 50 mils chinoita 200, 100 mils chiri kuita 400. Handiti Korea 69.99
7 working days. Anditi batai chirungu 7 working days. Kana kuti 3 days 110 rand. Moibatanidza mari yacho mongona kundiitira e-wallet panhamba dzangu. Zvingori simple and straightforward. Maisa nepaxi code yenyu anditi. Ndokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.